tinokuchingamidzai zvikuru muZimbabwe muzora nhasi sangana zvakare muchikamu chino chenhau ava ndoda kutaura nhau yezvimwe yevarume vaviri vahombe mune zvepolitics zviri kunzi izvo vamunangagwa president Mnangagwa vanorara neBhutsu vamunangagwa vanorara neBhutsu zvanzi vamunangagwa vanorara neBhutsu chikonzero ndechekunzi icho mudzokere waita vachamisa mune zvepolitics ndouri kurwadza vamunangagwa vachamisa vakaita interview neZimbabwe independent newspaper vakataura zvakawanda wanda zvavada kuti Zimbabwe inge ichigadzirisa zvinhu zvichiita kuti zvinhu zviite zvakanaka vachamisa sezvo munowaziva kuti munhu anozikanwa nezvokunge achibatanidza vanhu veZimbabwe mayouth vese mageneration mazhinji anovafarira vachamisa so izvinova zvanga zvichikatyamadza vanhu vazhinji vanga vasingafungidziri vachamisa vanogona kudzoka zvekare mune zvepolitics zviri kunzi izvi zvauya mushure mukunge vachamisa vachinzi ivo vachaannounsa political party yavo vachataura danho ravo kuti vakamira sei vachazenge vaannounsa political party yavo sei or vachazenge vachimanuvha sei mune zvepolitics tiri kuona zvichinzi izvo anzi izvo and the first thing we have to fix is politics vachitaura ivo vachamisa zvinzi ivo chinhu chokutanga vada kukanga vagadzisa politics dzemuZimbabwe before my elections e2028 ndekuti government chai chai mamirire structure yakaita government haina kunyatsomira zvakanaka zvivari kuti ivo tuda hurumende tuda government inoincluda vanhu vese veZANU PF nevese vemaopposition party vachitaura vachiti ivo zvinhu zviri kuitika pari zvino iyi ndozvokungoti bato reZANU PF roda kuzama kupushira vamwe mazimbabwens anodawa kuti nyika yavo iite zvakanaka vari mupolisi roda kuzara kuvapushira one side rotadza kuvainvolva mune zviri kuitika munyika saka muri kuona nyika pari zvino nyika iri pakumeota yava pazita rokuti iyo nyika izi is a melting pot vachiti izvo ndekuti hurumende yamunangagwa yatadza kunge ichibatanidza vanhu kuti vange vachibatana vachienderera mberi kunyange zvazvo vanhu takasiyana mumabhelivhi nyange tiine madifferent political parties asi vachamisa vati ivo aiwa inini kana ndange ndabatana nevana vezimbabwe thot ndiwe political party ipi vada kuzenge vachiita ino yavataura vachiti aya ndiwo vanoti ivo central pillars zvavanenge vachizenge vachizoita kana vachizenge vapinda muhurumende vada kuadressa zvichemo zvine vanhu mvunze nevanhu vada kufomba zvinenge zviri under like citizens affairs department zvokuti vanenge vachiadressa zvichemo zvevanhu mvunze yevanhu zvakasiyana siyana anxiety muza vanhu varikuenda through a lot nenhau yezviri kuitika munyika so vachamisa vati ivano this is the time we must also come together and vataurawo semaplans akasiyana siyana ekudevelopa also maindastry yedu nemaindastry ari very very important kuti ange achisumudzwa vataura vachiti vane maconnections akawanda ekuti kuti zvinhu zvinge zvichifamba zvakanaka vanhu vanokwanisa kuuya vachiinvesta munyika certain maindastry wosumudzirwa kuitira kuti mayouth ange achiwana mari and vakataura zveshuwa vatakura zvekare vakati tinofanira kuti tinge tichiona masectors ari right ekuti tinge tichicreata majobs masectors ari right ekuti tinge tichizvinhu zvokuzvirimwa zvinodiwa nedzimwe nyika nezvirimwa zvinodiwa nenhingiri zvatiri kukwanisa kuprocesa muno munyika kuti nyika yedu inge ichiwana kuguta kuzere kuti munyika muite mabasa tikwanise kuwana foreign currency tichiexporta vataura zvakawanda wanda vakataura no tuda maproducts anenge achidiwa everywhere muno muZimbabwe neinternational both vakataura no markets anofanira kunge ari
Anfana ku expand both domestic and internationally. Avataro zvakawanda wanda vakahighlighta the need of a clear focus yekuti mari dzinge dzichishanda sei pasina uri wakanyanya watiri kuona uri kuitika kureserve bank of Zimbabwe kwokusungo vachizobuda vachizonyepera no the zig has failed but ivo vachizotino vakwanisa kunge vachiba mari dzakawanda ende vachiriba mari dzakawanda dzevanhu maus dollars vachishandisa zig wati uori wese uri kufanira kubviswa vakati anotuda makucreate anonzi maquick wins in key sectors to create jobs. So hanzuzvati papangwa chiriva se but I think pane ma strategic move awada nguva chizonge vachironga kuitira kuti hurumende inge ichikwanisa kunge ichiwapa vanhu mabasa nekukurumidza masectors iwayo vari kutaura vanotoni mainvestors they are now waiting with cash but they only that havasoda kunge vachishanda nehurumende yevamunangagwa so ivo vakati vari kuti ivo ndo zvinofanira kunge zvichiita leader kuita kuti anga achidedzera kubatana kwemacitizen no matter kuti iwo unongori bato ripi vachiti tinofanira kubvisa the old traditional politics dzedu dzemuzimbabwe ndo dzakaora ndo dziri kuita kuti nyika inge ichiramba ichigara ichidhomoka nyika ichiramba ichigara ichiwira pasi vachiti fanira kuunza a new model of governance inoita kuti nyika yedu inge ichienderera mberi vachamisa vashorobodza zvekare matongerwo ari kutwa nyika nevamunangagwa vachiti no nyika haikwanisi kunge ichibudirira or kuenda mberi kana tiine utungamiri hwakadai so ndekuti hapana kwazvirikwanisa kunge zvichitisvitsa zvinova zvinhu vanhu vakawanda taona vachibvunzwa mibvunzo yakasiyana siyana nevanhu vebepa nhau iro rezimbabwe independent vachitaura kuti mapoints avo anga ari very very active and very smooth yekuti mukateerera ndo mapoints ezvinhu zvinokwanisa kuti nyika yedu inge ichisumuka nyika yedu inge ichiita wake up ndekuti pari zvino nyika yedu vari kutaura kuti izi into a sleep mode saka iri kuda kunge ichibayiwa button kuti aite wake up tine vanhu vakawanda vakadzidza vanhu vakawanda vari willing vachishanda nyika yedu haina shortage kana yemaprofession zvakafanana nedzimwe nyika zvinhu zvese tinazvo but zvinongoda the right button kunge zvinge chiitwa kuti nyika yedu inge ichibudirira nyika yedu haizi kure kure nekubudirira asi ZANU-PF iri kubhuroka zvinhu izvozvo nonhoyeuori ndo hwakanyanya muZANU-PF ndori kuita kuti mazimbabwens anga achiramba achifa nenzara ndekuti vari kuvabatirira ndekunokuvafosa mune zvinhu zvisiri kuda kunge mazimbabwens achiita vachivachamisa kutaura zvekare vachiti ivo izvizvongoti purezidendi ndomukuru wezvese ndozvimwe zviri kukanganisa zvakawanda onzwa purezidendi ndomukuru kana wemadhaka boy purezidendi ndomukuru wepainding yemastreet purezidendi ndomukuru wecity kana purezidendi ndomukuru wechitungwiza or mufakozi or mbare everywhere marodzi ndiye mukuru zvese vatino izvo zvinofanira kukanzurwa kudzi kwete kuti kwese kwese purezidendi anongoivesvitsa musoro wake kungoti anoyo ada kuzoti zviri kufamba sei kuti azokwanisa kunge achisa hama yake iri involved ikoko vati vati izvi kwete vakatoburitsa zvinhu pachena vakati no zvese zvokuti purezidendi anofanira kuita chancellor kumayunivhesiti ese muzimbabwe vati ivo ndo zvimwe zvinhu zviri kukonzesa kuti nyika yedu inge ichiparara hakuna zvakadaro each and every university inofanira kunge ichirana iri independent isina kana zvokuti purezidendi anouya achinziye ndeachazoita kuti vanhu vagraduate purezidendi anofanira kunge asimo mune zvinhu zvemainvest ndekuti zvo zviri kukonzesa corruption and zviri kukonzesa kuti vamwe vana vasanga vachisununguka vachingogadzwa nemunhu asinga chaanoziva dofu zvaro purezidendi anoita involve sei mune zveinvesti zvichine zvakasara zvadyarwa namugabe zvanga zvanga zvitori zvinhu zvakatozvisina kutombonaka saka vachamisa kuti Zimbabwe needs a reshape now. Zimbabwe needs a reshape now. Oro tcharamba tichinge tichikuvara tichingovharirwa nevanhu vezanupf ndekuti ivo pari zvino vezanupf zvinhu zvavo zviri kuvanakira asi mwana wezimbabwe zvinhu zviri kumuomera saka zviri kunzi izvo mashoko akawanda aburitswa navachamisa mumwe tichange tichikuunzirai futi but zviri kunzi ivo vaed vamunangagwa vari kurara neBhutsu mazuvano ndekuti varionawo kuti aiwa zviri kunzi even nyange vakaburitsa yavari kuinda yenhingirikinzi iri kutaurwa vari kunopa that sona
iri kuitwa musi wa 2 October zvunza hapana zvinenge zviripo zvitori nani kana kuti vakatoregera kuti inoita sona yacho ndekuti hapana zvinokwanisa kunge zvavanokwanisa kutaura chine pundutso ndekuti mukuru uye pari chiri kumashure kwakakuna chinonzi chebudiriro zvinhu zvese zvaanongobata zvinobva zvangoita sezvangowira pasi zvichinzi izvo this is not a zero sum game vachitaura vachamisa kuti you don't need to win by taking the whole house. Haufano unge uchito wina kutote aiwa ndindatu nezvese wakutu zvese wazvomubundira uri mumaoko. You must ask others kuti vanga vachikubatsira uri kupa vamwe vachikubatsira mune zvekutonga kana mune zvekuita. Bhuza mwana anoona nguva ndiri mabetter ideas yekuti nyika inge ichienderera mberi. Manje wakuita mubimbi ndoko wangoti handitomboda kumbonzwa kana kuna anyone. Ndozvimwe zvanga zvichishoropodzwa futi nevachamisa vachitaura parunhare nevanhu independent newspaper Zimbabwe independent news zvichinzi izvo nyika yedu pari zvino iri pa sleep mode so iri kuda kunge ichipreswa button kuti tiite wake up so that computer unge inge ichifunctiona asi pasina izvi hapana kwatinombosvika ndekuti vanongoramba vachingonyepa lies and lies from ZANU-PF since when zvinongoramba hanzi vanongoramba vachingoti nyepera hakuna chinhu chinomboramba chichingobudirira hatisoda kuti vana vedu vangoramba vachirarama nekungwavha ngwavha life yefeja zvainzi ndaibve muZimbabwe and Zimbabwe iri kuda manew leaders and maleaders anorespecta macitizens maleaders anoda unity kwete maleaders anongoda zvongoti Zig taintroducer nhasi Zig votopa mathread kune munhu wese muZimbabwe ndeye ukasashandisa Zig iye ukaita sei kutosungwa vanhu mapurisa so Zig basically ranga ringori bagged nevanhu veZANU-PF neZANU-PF headquarters nemapurisa and what ranga risimbori bagged nemacitizen eZimbabwe vanga macitizen eZimbabwe they didn't like it. Havana mvira vamborifarira so mari unge ichifanira kunge ichishanda zvinyoso ripropa macitizens anofanira kunge feel comfortable nemari notutiye kuforswa through my threat negidi neeverything nemboma everywhere hazvina zvazvinoshanda hapana kwatinenge tichienda zvinge zviringori zvinhu is just like a joke or a drama but vanhu vanonge vachifa vachisafa nyika yedu ichingosafa tichingoramba tichingosarira mashure tine hama dzafira munyika dzakasiyana-siyana dzichingoenda dzichingotetereka nenyika because of these people ZANU-PF must wake up and also vanofanira kunge vachibatana nemama opposition party kuitira kuti vange vachienderera mberi nyika inge ichienderera mberi besides that hapana kwatinenge tichimberwa nezimbabwe nomumbimbi ndoka unonge uchiitwa navamunangagwa Zimbabwe needs a reshape so that tikwanisa kuita future inenge iri nani. President can be everything. Hakuna president anonzi ndiwe everything. Hakuna. Takaramba takatodaro chati kutotadza. Ivi vakada kuramba vachibatira vanhu gidi vaida kuramba hapana kwatinenge tichimboenda zvinhu tichangoramba vachiendede ndomubviro dzekutoti munhu anoramba achirambira pachigaro ndekuti anenge achiona kuti hapana chandiri kugona chandingati aiwa I can give myself credit. Ndozviri kuitika pano Mnangagwa saka vada kuramba vari pachigaro and even nyamo paanosvika kutopedza even nyamo matemo anyango 2030 nyamo 2040 nyamo 2100 anenge asina chaapedza ari kuda kutongofira pachigaro ndekuti anenge achingoramba achingo let me finish the yobva taurataunaona aiwa ndisupport inwa let me finish the hakuna kwazvinosvika Zimbabwe ngatinzwisisane iwe newether kuti uri weZANU-PF uri weopposition party uri party ngatibatane tiendese nyika yedu kumberi. Totenda Zimbabwe nokunge muchiterera pachano ine totenda imi vamakasubscribe ndotenda also vasasubscribe nokuterera kumaita nhau zvino ndokurudzira kunge munge muchisubscribe muzara nhasi nokubaya also ka notification bell kuitira patongoburitsa dzimwe nhau ndimunoita kutanga kudzidzwa ndotenda zvekare Zimbabwe.